akaya kunondirwisa kumba aine matombo nebanga. Dumbu racho nditori naro. Banga akazotorerwa nababa, akazorwiswa nababa kuti vatore banga achibva arirasa. Pamusoro yakaitika ndekuti taita aiwa takayakataura makandirwisa nambuya hongu kana kupeta pamevisu asi mudare umo mumamineti averekwa ndo vakatoenda nedombo akumba kwani saka dzidzi yakutaura chokwadi pamberi pedare vaisirei mari yedare makwira mari yedare kamai mari yakuitirwa dare naamaya mavabhadharisa maoro washamhu yavo yembudzi imwe chete ndazvinzwa amusona tanguwarwa vana vanotadza vanoramba tokwa namambo ndevedu nai saka nhasi ndavaita sei kasi ngavazive kuti kana vatora muko vadya mukwani ndizvo iwo ndo unoteerwa kudai ndosaka muchiona munhu ari kupuwa poezi muzango wachinyepa mutungo wekupoezi wawesitira dare nguva onzi 6 months pamusoro saka nhasi ndabvisa 6 months suspended saka ini ndambotaura kuti nhasi mbudzi ibodzi inodzokera una sabhuku mbudzi iyo akatonga nemazvo akakupai $30 yembudzi akachipa mbudzi munomuita $50. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Pamusoro imambo ndakakwirirwa aineswa sabhuku akaya kunondirwisa kumba aine matombo nebanga. Dumbu racho nditori naro. Banga akazotorerwa nababa, akazorwiswa nababa kuti vatore banga achibva arirasa. Tatongwa kwasabhuku abvanza abvise mbudzi abva aramba. Saka ndauya kuno mama. pamusoro yakaitika ndekuti taita aiwa takayakataura makandirwisa nambuya hongu kana kupeta kwete takarwisana ewa ndokotekwa tatira ava ndokotekwa tevechira sabhuku varime Sabhuku havanasi pane maminitsi andayana. mabhuku Kuchikora. sabhuku ari Magudu. tipei maminitsi tiverengerei maminitsi verengai zveke verengai maminitsi zvikuverengeka Mevisioniwa akakwirira Ines Muteche dare mushure mekunetsana. Mevisioniwa akateera murume wake kubhawa. Ines akazotevera kumba kwaMevisioniwa achituka akabata banga akazokanda dombo pawindo rakatsemura rakasvikotema Mevisioniwa musoro akakuvara. Dare rakatonga nyaya vakaona Ines Muteche ane mhosva pakuzotevera kumba. Muteche ane mhosva akatevera kumba kwavo mushure mekunetsana kwavo kwakaperera kubhawa. Dare rakati Ines Muteche abate mbudzi ye$30 akapiwa 2 weeks dzekubhadhara mari yakafanira kubhadhara. So 20 February 2026 Ines haana kuzobhadhara. masabhuku haana zvidhino kasi tinongotenda kuti nabva kuna sabhuku ani makaita kudarira sabhuku makanzi $30 pambudzi nyanga musangowirirana nazvo ndizvozve ndizvozvo nawo hamuna kuzobhadhara sabhuku asi mamawirirana nazvo ndizvozvo saka manje mauya kuno kumanje kakukuwedzera imwe mbudzi nokuti ziso rasabhuku ramambo ndisabhuku ini handitonge matunhu ndine authority yematunhu ndo difference yacho iyo matunhu anotongwa nakatsirana sabhuku
inini ndino-override ne-authority yavo. Saka ini ndakungokuisa ingokudze kuti mama teerera kuri kunda zvose. Imi mukurwe ngaJesu anobva ati ndinamatei, imi wamapuka munonamati mukunamatiri kasa musumuona osabvungu kumuona atibhadhara chikwereti regai tivaroweshama uyezve changamire vanofana kurowashamu chaizvo amaya nokuti vasimudza ruokwa kuti vabatsirwe kutaura chii chokwadi pamberi pedare ramambo. Zvanyorwa umo ndo zvavabvunzwa vakaramba vakati havana kuteera kubva kwaainisu ainesi ndo kwamevisu, asi mudare umo mumaminitsi averekwa ndo vakatoenda nedombo kubva kwani. Saka dzidzi yakutaura chokwadi pamberi pedare. vaisirei mari yedare, makwira mari yedare kamai, mari yakuitirwa dare naamaya mavabhadharisa mawarwa shamu yavo yembudzi imwe chete. Ndazvinzwa vamusona tanguwarwa vana vanotadza vanoramba tokwa namambo ndevedu nai. Saka nhasi ndavaita sei kasi ngavazive kuti kana vatora muko vadya mukwani ndizvo iwo ndo unoteerwa kudai. Ndosaka muchiona munhu achizopuwa poezi muzango wachinyepa mutongo wekupoezi wawestera dare nguva once 6 months pamusoro. Saka nhasi ndabvisa 6 months suspended. Saka ini ndangotaura kuti nhasi mbudzi ibodzi inodzokera kuna sabhuku mbudziyo akatonga nemazvo akakupai $30 yembudzi akachipa mbudzi munomuita $50. Saka zvazova kudhurira amai avo mbudzi yavo yakuti 150 inoenda kuna amai avo plus mari yakwira dare ne50 mbudzi inodzoka kuna sabhuku. Haleluya, amen. Nemusaina ame vakava vane mhosva apa amuchariona desk vape magirazi Asi machangamire ndi pachipati avakavakarorwa sekurongwa tisi pachipati hauevha masabhuku simba handina kukupaira kuisa mbudzi unogumira pahope yokuregererana. Ngachive chidzidzo kuti hazvizoitwa kuti ndikonamo masabhuku kubharisa mbudzi vamwe vakuti patowa mwana mudiki bvanzi $500 bvanzi imwe chaitu dzidze mudanga sio dzarowa dzemudanga ndikwatora mapinda onererwa izvenyu muchidaro ndati ndine authority imi ndimaridze matunhu ndapedza nyaya vaudze kuti mutwa 26 mutwa 26 toda mari iyo yamai mazvinzwa munomudarisa kudhurirai chipole kure mwana yangu no mutwa 26 mati yamu munozosvika imasikati hamuna motora keshi inenge yavo mari mese maiwana dzidzai kusenda musikadza toida mutwa 26 zvinonzi kutonga haisi kupa munhu nguva yaanokwanisa kumba nguva yaasingakwanisi kuti adzidze kutsvaga mari asise tsika iyo ndakaupa nguva yanenge uchida kaiva ndina kutonga. Saka ndinoida mutwa 26 nenguva dzisati dzasvika 12 o'clock makaona 4 dzakwana munozongoya nai ndinokuregerera kasi ndinoita maita basa idai. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.